makadi muri yeZimbabwe vari muno muSouth Africa nevari munzvimbo dzakasiyana siyana. Ndini Baba Petros ndati ndikuzivisei kuti takawedzera mazuva, vamwe muchaona paSly Media, vamwe muchaona papi munzvimbo dzakasiyana siyana. Ndati ndikuzivisei kuti mazuva ndo atawedzera, taane 14 days tiri muno. Ndichabuda muno muSouth Africa musi wa20 kana kuti 22 zvinoenderana kuti zuva ratapiwa nengirozi nderipi, asi kusvika musi wa19 20 ndinenge ndichiri muno. Saka ndine varume ameno baba kuti basa riri kuitwa nemweya mutsvene panapa makariona sei, kuti muudze hama dzenyu nerurimi rwenyu rwemuno ndini makaona kavarume motisira nyaya apa. Salibonani sihlobo zami maZimbabwe ngamahle nama-South Africans. Sila Madzibaba Petros DDL .130. Hayi ufikile uBaba Petros. Silaye namhlanje. Uyayibamba imisebenzi yakhe. Yebo, inkinga zokuphila isichazele nokunye besingakwazi ukufihla kile. Hayi usitshelile. Nani siyalimema lapha elikhona wozanini lizobona lizosinda. Ngiyabonga. Sanibonani abantu baseZimbabwe nabantu bala eMzansi. Sinayo uBaba Petros uMadzibaba ku130 Everton Road. Tinotenda maita basi. Siyabonga. Sibonge neSly Media. Yebo sibonge neSly Media. Ubaba Tafumane ngiyeza lapha eZimbabwe. Uzangithola khona eZimbabwe. Ngizakufonela mhlazana ngizofika la. Mina ngikhane emabhuku ngizofika lapha. Sha. Vagari veku-South Africa makadiko kwamuri koko kumati mana himika muri kuJoburg, muri kunharaunda dzakasiyana siyana. Amene kuti mtingati muri kupiko, muri kuLouis Trichardt here kana kuti muri kutohoya ndou kana kuti muri kupiko kwamuri, chero muri muSouth Africa. Aiwa kuti South Africa yadirwa shuga, South Africa yawanirwa nyasha. Seko ndiri kudaro aiwa ndatoita emergency chaiyo yekuti ndikuzivisei kuti Madzibaba Petros vakambinga vati vataita mazuva anokwana kuita iwo matatu chete muSouth Africa, asi vavemo uyezve mashoko ari kunakizana ari kufadza ndeari kuti vachaita 2 weeks kubva nhasi uno zvichienda verenga 14 days kubva nhasi zvichienda kumberi. Madzibaba vanenge varimo muSouth Africa paadresi iyoyi yandakuisa pascreen. Handitika vane matambudziko akasiyana siyana, vanorwara nezvirwere zvakasiyana siyana zvinonzi izvi zvatadzikwa nana Cherima, neavo vese vanoti aiwa ini makumbo angu aya ndagara nawo makore achirwadza, musana wangu ndagara nawo makore achirwadza, vane mapepa asina kubuda zvakanaka, vari kutsvaga kuti vawane mapemiti ikoko kuSouth Africa ikoko. Ndimi vanhu vavingwa naMadzibaba Petros ikoko, vane matambudziko ekugara vachingofirwa mukati medzimba, vari kunetswa nohuroyi, vanonetswa nezvikwambo. Zvanzi naMadzibaba Petros paadresi iri pascreen iyoyi. Huyai tionane, musaverengere, nekuti zviri nyore kuti muende pavari pane kuti mugozotravhera muchiuya kuno kuZimbabwe muchifambira Madzibaba Petros, kana kuti muzoita video call. Wonanai navo live vachiri muSouth Africa. Easter ino vari kutonamatira vanhu. Izvozvi ndabva kutaura nevamwe vanhu vachitaura kuti aiwa Easter tobatwa tatosangana netsananguro dzimwe dzatasatambudzwa muupenyu hwedu, asi dzatachitenderana nadzo kuti hongu ndo zvazviri kuitika mukati muupenyu hwedu, zvavatsanangura vasina kana vasina mbogara navo vazive. Nekudaro matestimony atotanga kutobuda muSouth Africa. Saka wewe regerawo kusarira panamba dziri pascreen idzo, dzine adresi iri pascreen. Endai ipapo moenda munovaona. Ini ndinonzi Sylvester Tapumana simbi yebasa. Phone number dzavo dzemuZimbabwe dzamagara muchiziva idzodzo dziri kushanda. Handitika dzekuSouth Africa vachazenge vachikupaiwo. Chiregai kuramba muchipedza nguva nekuuya kwandiri muchiti vari papi. Natso verengai zvakanyorwa pascreen apa. Welcome to Cherima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers, supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Cherima, we are your partners in scientific discovery
and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Cherima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority.